Nyangu akawana Jesu vachidzoka kumba kune munhu akabva kumba achimhanya akasvikira parodhi zvikanzi musanetsa tenzi mwana afa. Mwana anofa sei baba vasangana naJesu? Chauraya mwana hachisi chirwere. Chauraya mwana itaipi ya baba vatumwa. Pakuti kudi nokuti baba adai vaiziva kuti Jesu anogona kutaura shoko asina kufamba. Shoko rofamba mwana apora. Nokuti ariko akamboti shetaurai shoko muranda anopora. But baba vatumwa havatende shoko kushanda kwaro. Vanoda kuti Jesu atotsika mumba. Saka chauraya mwana itaipi ya baba vatumwa. Nokuti dai vanga vane dzinoziva chaizvo vaiti taurai shoko mwana amuke. But vakati aiwa handei kumaraini. Saka ipapa ndo imwe problem ina Jesu. Pamwe pacho anoita maringe maziviro ako kwete simba rake. Nokuti simba rekuti ataure shoko mwana amuke anaro. But ukasaziziva anongoita yamunodai kufamba mese. Munotofamba zvakafa koko anga kudi hauzive zve. Jesu na Peter vakafamba pamvura, but vachitoenda mubhoti mune vanhu vasingade kufamba pamvura. Kuda kuti Jesu anofamba nevanhu vanoda kufamba pamvura, ozogara mubhoti nevanhu vasingade zvima miracles. Kuda kuti kumashaya zvinoti hagone, ari kungojoina type yenyu ndo zvamunodawo. Zvekumashayiwa izvozvo. Aizve. Peter ndiye akangoti shanditenderei nduye. Jesu ana kuti aiwa ibvai mauya mese. Anoshanda nevari kuda. Vasingade munojoinwa anogara nemi imomo maproblem imomo. Unotonzwa kuti Mwari uyu ndinaye but hasi kufamba. Anogara newe mboti imomo. So manto payakadona iye ndokubva atora. Chaakumbira ndechemweya, chaari kunhonga chinobatika ndechenyama. Kuda kuti akura kusvika palevel yekuziva kuti zvedenga ndo zvazvinoita. Chauri kutsvaga handicho chinouya. Chinouya ndo chakatakura chauri kutsvaga. Do you know kuti vabereki hatipiwe vana vatinoda, tinopiwa vana vekuzoda. Saka chono chimwe chacho chido chirono ndechangu. Chine unhu wakaipa but ndechako. Hauna kugara pasina Mwari ndoda mwana anonzwisisa mwana ari right. Haupiwe waunoda. Unopiwa wekuzoda. Ndo zvimwe chete kana nevafundisi. Ndo nyaya yakaitika apa. Chiri kudiwa apa hasi mabhachi. Ati double spirit not jacket. But pakukura aziva kuti ndo zvinoita denga. Arikupe chaunoda, rinokupa chaunofanirwa kuda nokuti chakatakura zvaunoda. Kandibatsire mumwe ipapa. Nokuti mhando yemufundisi wauri kuda una kumupiwa. Wakapiwa wekuda nokuti ane zvaunoda. Anazvo. But akangodona semucheka usina basa so. Iyo murume uyo haana kukumbira bhachi. Proof yekuti hatombofarira zvemabhachi atombobvarura rake. Haadi zvemabhachi bhachi. Rake chari atobvarura hana basa kana nebhachi. But pane chimwe chambata chamuudza kuti iwe spirit yauri kuda it's hidden muchinhu chausiri kuda ichi. Iwe ufarire mabhachi but mweya wacho waiswa pabhachi nhonga bhachi. Elisha ndokubva anhonga mucheka uyu ndokunomira paJorodhani. Remember kuti paatanga kukumbira vanga vachangokrosa Jorodhani. And Elijah anga arova Jorodhani rikapatsanuka vakakrosa. Zvoreva kuti paasara ari paJorodhani aine bhachi remunhu ambokrosa Jorodhani. Ifevha yaatoitirwa kuti ane nyasha dzevanhu vakatenderwa kukrosa palevel yezvinhu zvinonetsa kudaro. Saka iye ndokubva arova rwizi ndokubva raramba rakanyarara. Kusvika ataura kuti where is the God of Elijah? Ipapa rigari padzidzise munhu. Unoziva here kuti hapana Abraham paakafamba achipoza kuti ndiri Abraham waMwari, Abraham of God. Aitopoza ndiMwari, aiti ndiri Mwari waAbraham. Asi hauna Bible. Papi paukanzwa Abraham achiti man of God, Abraham. Abraham hapana paakamboshaina kuti ndiri waMwari ka. Handisi kuramba ini kuti Elisha munhu waMwari.
but Jorodhani ramurambira paro pekutanga kusvika ati where is the God of Elijah. Akusi kunamata Elijah kwa acknowledge zvakaitwa naMwari. David munhu anga akangwara pamudziso chinonzi anointing. Akawana opportunity yekuuraya Saul. Akaregedza. Akati azviite kuti ndibate muzodziwa waJehovha. Yet ari kutoziva kuti aiwa this time azodzwa ndini uyu zvakatopera. But ari kuti icho chakamboita kuti ambova choice yaMwari. I respect that. So jona handitende vhangeri rekutuka mumwe mufundisi zvachose. Whether ane zvaaita zvaunoziva auzive izvozvo harisi vhangeri raKristu. Let me surprise you, shock you nechinhu chinonzi anointing. Elisha wandokutaura nezvake anga ane mhanza. Kune vafana vakamuona vakaseka nyamanza. Vafana vane humbo iripo, but vakafa nezviripo. Dzimwe mhanza siyana nadzo unofira mahara. Ndikutaurire. Zvekuti une evidence andabasa nazvo, but touch not. Kokutonga ndekwa Jehovha. Ende vanhu avatongwe pano unotongerwa ikoko. Ukatoda kutonga wototungamira imbosiya kana uri kuno kuimbomira. PaJorodhani paita nyaya. Munhu haasi kuita munamato wake. Ane zvaari kutaura ari paJorodhani. Ari kuda kukrosa ndiye Elisha. But anotaura zita remunhu asiri kuda kukrosa kuti Elijah. Indava Jorodhani richiremekedza zita remunhu asipo. Ndosaka Jesu akati kana maakukumbira, kumbirai muzita rangu. Ari kuda basa ndini. Bana handifane kutaura kuti Mwari paitirai mubasa. Ndofana kuti muzita raJesu ndipei basa. Ndikangotaura rangu ndakuvara handikrosi. Nokuti zita rakawanirwa nyasha pamazita ose kuti upenyu huendeke nderaJesu. Rako harita harina nyaya iyi. Kune dzimwe nzvimbo dzekuti ukataura rako haupinde. Kune mazita okuti ukataura unzwa kuti ndokwamabva naye, ndovakutumai naye. Pane kuremekedzwa kunouya pamusoro perimwe zita raunofamba naro. Kana mazita epanyika achipa vanhu ona, senemu yako ikangofanana neyapresident unovhundutsa vanhu. Ko ukatakura zita raJesu. Gona kugamuchirawo vakawanirwa nyasha mune dzimwe nyaya. Kana zviri zvepaJorodhani, taurawo vakawanirwa vambokrosa uchiona. Vamboitirwa favor. Every level yauda kusvika kune vatori ikoko kudhara. Problem, you don't want to learn from the best. Une mweya wokuti ndozviitawo. Dai wakatoyambuka kudhara. But you still believe kuti aiwa ndomira ndega ndozviita ndega. Kana Jesu akava humble enough kuenda kunobhabhatidzwa naJohani kuti denga rivhurike, ndosaka rako rakakiya kwa Johani hauendi. Nokuti ukatarisa Johani mupfana stereki, iwe ndiwe mukuru. Ungatoda kuti ubhabhatidze Johani iwewe. But Jesu asvika pamudziso kuti mukomana, ukatoramba kundinyika panapa ministry yangu yafa. Nokuti iwe ndichingondibhabhatidza ndichibuda mumvura ndopandinogamuchirawo mweya. Mumwe nemumwe matakagara ane nyasha in a certain area. Ane zvaanotogona, ane zvaanotoziva. Ndogara ndakaappreciate adzimai vangu sokuti dear, rudo rwawinaro nekutsungirira kwawinako handizvigone. Nokuti kwatakabva kwacho dai ndandirini mukadzi wacho dai ndakaenda kudhara. Harutokutaurirako. Moyo wacho handina iwo. Wokuti kamunhu kanoswera kachingodhakwa kachikushungurudza chingoti murume wangu, Mwari rangarirei murume wangu, ina handizvigone. Agonawo kubvumawo zvinogonekwa nevamwe ka. Iwe pane kutsungirira kune madzimai kwekuti dai tiri isusu vakadzi vacho takaenda kudhara. Tigarire izvo. Zvigone iwe. Gonawo kuona strength ine mumwe kuti ugone kuva imparted.
handisi kuramba kuti une zvaunogona nekuziva, but there is a Jordan River that respects somebody's name. So you need to be humble. Mwari anenge achingotona ndiri Mwari waAbrahama, waIsaka, waJacob. Varume vari 3 vane strength in different areas. Mwari waAbrahama, Mwari waIsaka, Mwari waJacob. Inda vachida kuziasosita nemazita aya. Ari kuti mumwe nemumwe ane nyasha dzandakaisa maari. Ukadawo zvawada munguva yefamine, shedza Mwari waIsaac akamudza kuti dyara mufamine munzvimbo yeGera, akakohwa. Ukada kubudirira munyika yevatorwa, namatawo kuna Mwari waJakobho akamurangarira kumba kwaLabhani, akamupa pfuma zhinji ari munyika yevatorwa. Mumwe nemumwe ane strength yake. Learn to appreciate others. Jorodhani harina basa kuti wakatakura mucheka, saka paakarova harina kuvhurika kusvika azotaura. Kurati pamwe pacho hapadi kurova, panoti ubude pachena kuti aiwa nyasha dzandiri kudawo panapa dzakaitirwawo Elijah. Where is the God of Elijah? Jorodhani rikati aone mazita awo ataura, tinoarespecta, toaziva. Pinda hako kana uchizwana nemudhara ipinda. Ko ndiye akapiwa nyasha kadzekukurosa ipapa. Chechi ndinzwe. Chinhu chinonzi kuzodza. That's the statement. The anointing you respect is the anointing you attract. Zvemweya zvaunoremekedza ndo zvinogona kushanda nekuflowa muupenyu hwako. That's why zvinoda kudzidziswa vanhu. You have a choice to honor or not to honor. Nokuti secret, the anointing you honor, you attract. Kune vakafamba naJesu hapana chakabuda. Murume ainzi Simon the leper. Mark 14. Jesu paakazodzwa mafuta nechimwe chifeva, anga ari mumba memurume ainzi Simon. Kwete Simon bedzi, aizikana neurwere, Simon the leper. He was not healed. Ane mapere mbudzi, Jesu akapinda mumba make, hatina kunzwa kuti ndokubva apora. Zvakapera zvakadaro. Nokuti chakaitika apinda mumba maSimon the leper, he was honored by an outsider. Munhu akauya nemafuta akasvikopinda mumba maSimon akazodza Jesu. Simon hajaidze. Simon kana Jesu akapinda mumba, no problem, angatozorespectwa nevanhu vabva panze. Mukadzi akauya nemafuta hana, Jesu hana kuenda kumba kwemukadzi iyeyo. Mukadzi akatoona Jesu achipinda mumba maSimon nomwarume akati, ndiKristu ko. Rigete ndise offering yedu. Mumba maari hamuna kana vavhunduka naSimon. Vafunga kufani mapere mbudzi avo havavhunduke. Munhu angatodriva kubva kure kuti mukati mapinda nyasha umu. Let me honor this man. Simon harohwe nehana zvachose. Saka yakangopera chingonzi Simon the leper. Yako inogonopera yakadaro. When you don't honor God, inopera yakadaro. Dai Mwari atipa meso emweya. Nyasha dzauya patiri tigone kushanda nadzo. Nyasha dzatinogara nadzo dzitishandire. Nyasha dzingouya kadzimwe dzacho unotogara nadzo. Sawa, iwe Elisha na Elijah vandikutaura nezvavo. Elijah paari kutoenda kudenga ane nyaya yaitotiza pano. Pane mukadzi anga atobheja ainzi Jezebel kuti ndikamubata ndodambura musoro. Aitiza. Kureva kuti ukatsvaka weakness yemunhu haushaye. Ukatsvaka weakness hauishaye. Moses chakamutadzisa kupinda Kenani paMeribha akanzi taura nedombo yendo kubva arova. Mwari akati hauchapinda. Saka unogona kuti saka Moses haateereri ndosiyana naye. Utsvaga umwe mufundisi. Woenda kwaNoa, ndiye anorova chapomba ndakaparidza kuti anga akatodhakwa. Unoziona kuti yaNoa haipindike. Unopedzisira wavhura yako ndikutokutaurira zvo. Ende yako yacho hauvhure nokuti hausiwo right futi. Zvikanzi uyu mumwe wacho Peter akaramba ka3. Kurati Peter hatize anoteera kuti arambire ikoko. Ikoko ndokwa kumusangano harofe anozorambira muno. Ndo manenge achiti zvazviite. Izva komadi kusauya. Pakangoimbwa so maimbire wayaya.
That's right. Paitwecha ko wadi kurova. Mweya wapita wokuti anorambari munomu. Apa ndakubata. Ya pita wabatwa. Ipapa pane zviri kutoonekwa zvisiri right na Peter. Kuna atoonekwa kunzi hakusi kupfeka. Ndi Peter ye. Hairstyle wanga wanayo last week. Ndi Peter ye. Apa ndokubata apa. Aurovha ayo. Unoteera kuti urambire muno. So other sons of prophets vavari kure. Uyu ari padhuze, ivo vari kure. Chiona zvinoitwa naMwari. Mucheka pawakadona, wakadonera munhu ari close. Kwete ari kure. Vaiva kure havana nando vakatoona Elisha. Vakamhanya vakapfugama vakati, now the spirit of Elijah is upon Elisha. Yeti mweya huoneke. But vakutopa testimony yokuti mweya wacho wapaari. Why? Vakaona basa raitika paakrosa Jordan. Unepa uchakrosa zvokuti vakunyika ndo vachapupura kuti munhu ana Mwari wake uyu. Apa padari kwene vanhu vakadaro kaona uya ayambutswa naMwari. Osa kune accident yekuti ukabuda vanhu pavanotanga kusvika ipapo vanoti munhu afira mukati umu. Wonzwa kuti unotozvitaura uri panze kuti ndina ndirimo. Musati maona accident yakadaro. Kuti pamunosvika zvomuita kuti munhu wacho ari kuiposa kuti ndini ari paside pako. Iwe nezvaitamo kune dzinyasha dzinokuyambusa. Mwari ngaakupe nyasha idzodzo. Yambuka Jorodhani zvekuti vekunyika vachapupura kuti inofunga na Mwari wake cheto. Apa payambukike netype yake ukaona ayambuka, the spirit of God is upon his life. Akakrosa Jorodhani. Vamwe vakamuona vakapupura kuti mweya wa Elijah wapa na Elisha. Why? He was close. He was submitting. Unoti Elisha anakubvira hanzwa nezvakatarwa nevanhu vakawanda. Kuti ari kutiza Jezebel. Even vakatouya ivava vakatoti iwe mukuru wako haana kuenda kudenga. Ameno mugomo maaenda umu. Yati kubatsire tinomutsvaga. Unoona kuti vari kutevera but havatende zvedenga. Vanotenda zvemugomo chete. Sanzi iwe munhu waMwari uyu haana kuenda kudenga ari mugomo. Iye ndokubvata iyo nyaya ndichida kuinzwa. Whether ari mudenga kana kugomo chandinoziva, I carry the anointing. Pamwe pacho mira results. Ndofarira murume akaporeswa pana John chapter 5. Vanhu vakumunetsa kuti ndiwe here wangori paBethsaida, ndiwe here watakurirei meti. Zvikanzi andiporesa ndiye atitakura. Kura ndakungoteerera vanoporesa. Ive nharo handabasa nemi. Akataura rafuka murume. Vanhu vanzi watakura meti, nhasi Sabata watakurirei. Zvekuti Sabata hana problem nazvo. Andiporesa ndiye atitakura. Imi mamuporese handabasa nemi. Anoporesa ndiye wandakuteerera kubva nhasi. Ingoteerera Mwari anokuraramisa chete iwewe. Teerera Mwari anokupa basa neupenyu hwako nemhuri yako. Ava nenhau dzavo nemirau yausiyana nawo. Mwari anombokupa nyasha dzekurarama, ndiye anoda kuteererwa nekunamatwa. Uriona kuti vanhu vacho havana basa kuti wapora. Vane basa nekuti zvaataura usaite. Nokuti kuporeswa havasi kuti waporerei, watakurirei nhoo yako. Ura chatinoda ndechekuti achingokuporesewo usingamuteereri. Iye ndobva ati aiwa andiporesa ndiye atitakura. Zviri pachena kuti munhu yanga asikade kutakura aida kusha dzacho dziripo. Elisha haana kunamata. He followed somebody. That's law of submission. You attract strength. Kubva kune vanhu vakapiwa strength. Nyasha dzinotapukira. Chakakonzera varoora vaNoa kupona paflood haisi prayer. Vaiva varoora vake. Kungoziva kwekuroorwa unyure. Handiko kutaurira ka. Amen, asikana uri kuibata here. Kureva kuti ukaroorwa kusiriko unogona kunyurira iyoyo. Amen, wani kutoprofita so.
uri yanzonoti kwandakauya ndokwatondinyudzawo wamwe achitopupura kuti kwandakauya kundasimuka. Vaingova varora vanowa, kwete maprayer warriors, varora. Kwete maintercessor, varora. Kuda kuti ukaramba mwana wa Noah uri kuapply kunyura. Hairambwe timi. Kuda kuti inyasha dzavakawana by association ne relationship. Hazvisi mavari, but vakazembera pazviri. Rimwe simba rauri kutsvaga rakadururwa panyika rine vanhu vanaro uye rinotapukira. Wadi kuzvideredza ugamuchire favor yekuti ugone kucrossa Jordan. Ndokumbira tisumuke tinamati. Thank you Jesus. Shoko ndataura kana wanyasorinzwa. Toda kuti Mwari wakuitire favor panapa. Imbomeditate hako just for a minute. Shoko ndataura warinzwa. Kuti rimwe Jordan rorutadza kuyambuka ridi prayer, Mwari vakatorelisa answer kudhara. Jacket rakadonha risi jacket rakatakura chinoita simba rekucrossa. Kurati nyasha dzakariliswa pana vasi vanhu igrace dziri muvanhu. Dzekuti imwe situation uyamba Mwari avaite mistake. Avakupe bhachi rekuti ukarova Jordan aripatsanuke. Mwari avarilise mufundisi panzvimbo asina anointing nechekuita nenzvimbo. Mwari avaite mistake. Avakupe vatungamiriri vasina chinhu chiri mavari. Mukaona mapiwa Moses anokakama, ignowai kukakama, endai paRed Sea, tsvimbo haikakame. Munoyambuka nemudhara asingataure mushe. Don't focus on weakness. Iti Mwari mune chikonzero sei makatipa vafudzi vedu. Ndakudawo kugamuchira nyasha dzamakaisa mavari. Moses anokakama but paRed Sea munoyambuka. Red Sea haidi good English. Inoda mudhara ane tsvimbo. Apa chirungu chacho hachibude mushe. Eya hachibude but demoni rinobuda. Andisana munzwa demoni richiramba kuti English yake haisi right. Kana ukachiona chirungu but in the name of Jesus out. Munzwa richiti ndatsva nechirungu chiri right. Demoni haridi grammar, rinoda anointing. Iwo unongoswera uchingomaka English akuti but vanga vapotsa man. Vanga vasina kuitaura mushe. Moses kana akakakama munocrossa chete. Mwari haite mistake. Zvimwe zvacho hazvidi kuti ubatwe musoro ka. Elisha haana kunamatirwa, akazvideredza akagamuchira. Akasvikotaura ega paJorodhani haana kutaurirwa. Anointing iri panzvimbo ikashanda muupenyu hwako, unotaurawo zvinhu zvinoshanda. Father, I pray, we thank you for your word that is the same yesterday, today, and forever. I speak an anointing. I speak an anointing. May the mantle fall upon the church. Baba pane paonofana wakuyambuka vana. Even in foreign lands, the God of Jacob, you blessed him. Ari kumba kwa Labani akaita pfuma zhinji. Mwari wa Joseph, you blessed him. Ari muIjipita akava mambo. Baba ndiri kutaura zodzo rinodena promotion mumabasa. Ndiri kutaura zodzo rinodena kubudirira munyika yevatorwa. Ndiri kutaura Mwari ane favor nenyasha. I speak an anointing upon this place. I command the ministering angels to release the mantles over your people. Vanhu ngavagamuchire kuzodza kuri panzvimbo. Vanhu ngavagamuchire kuzodza kuri panzvimbo. Vanhu ngavaitirwe nyasha naMwari anoshamisa. Vanhu ngavaone kuti Mwari amuite mistake makarilisa micheka inoita kuti vagone kuyambuka paJorodhani. Muchene, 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 muchene. Ndokumbira tisumudze maoko, tikumbira tisumudze maoko. Father, I release an anointing. Father, I release an anointing. Father, I release an anointing.
Father, I release the grace. Zodzo rekuti vana venyu vayambuke Mwari. Tarisai Jorodhani rekusarorwa rakamira pamberi pake. Jorodhani rekusabata mari rakamira pamberi pake. Jorodhani rekutadza kuvaka nemba yakamira pamberi peupenyu hwake. Jorodhani rakabata deumbu akashaiwa kubereka. Imi munoti be fruitful. Imi munoti be fruitful.